nge-31 July bafowethu we shutting down iZimbabwe yonke. Zimbabwe 31 July shutdown. Sikhathele nje manje bafowethu. Sikhathele bafowethu sokuyisikhathi sokuzibambele manje. Gore rinera kuti gore rinopisa muri yeZimbabwe ndasangana nenyaya panapa iri kupisa mastreets vanhu vakagumbuka kusvika pekupedzisira handisati ndakamboona maZimbabweans vachitsamwa kusvika palevel kana kuti pastage iri vakomanaka uyaone ugodzokera kana uchinge wazoona uzonodzova vamwe mberi iyo kuti zviri kurongwa nevanhu pakaipa. Inini like I said before kuti ndakadarika level rekuripota but ndakunyeya nekupinda munyaya dzevanhu nemusoro chaiwo kuti bo right. This is breaking news. Civil society, churches, war veterans declare 31 July as Zim shutdown. Various organizations, political parties, human rights groups, churches, student movements, workers, organizations, etc. have this afternoon met and agreed to carry out a protest named Shut Down Zimbabwe is opposition to President Emerson Mnangagwa's accession to Cape 3 yesterday. The shutdown will be on July 31, 2026. Some key figures involved in the shutdown project are Professor Maduku, Job Scala, Jacob Ngarivume, Jameson Timber, Tendai Biti, etc. Analysts have been saying that it was a legal nullity to fight the bill before President Mnangagwa ascended to it. Saka changa chakambomisa zvinhu zvese izvi kuti vange vachinofighta chinhu ichi. Vakuti aiwaka Mnangagwa anga asati asaina chinhu ichi. But izvo zvaasaina vakadedzera kuti zvatotanga ende havasi kudzora tsvimbo hapachanetsa muri yeZimbabwe. Inini I'm shocked nyaya idzi because zvazvanga zviri kungoitika ndezvekuti zvotanga tiri kungotika ukangonzwawo nyaya dzichitaurwa pamwe pacho unotaurwa uchiziva pekugumira ngoti ndingazonzi ndindadaro, but it's now everywhere. I was even scrolling on social media and ndikuona vanhu vakawanda, even ma South Africans. I see this South African anonzi Lerato Pillai aritaura kuti zoni to the people of all 10 provinces of Zimbabwe, Bulawayo, Harare, Manicaland, Mashonaland Central, Mashonaland East, Mashonaland West, Masvingo, Matabeleland North, Matabeleland South, and Midlands. This is a message to all Zimbabweans regardless of where you live or which political party you support. This is not about political parties. It is about citizens and the future of our country. Every Zimbabwean has hopes for a better future, including those who support ZANU-PF, other political parties, and those with no political affiliation. Respect for one another, peaceful dialogue, and civic participation are essential to building the Zimbabwe we all want for future generations. Parliament of Zimbabwe, 31 July, shut down. Zvatotanga. I feel sorry for those guys vakafurira Mnangagwa vakati saina bhiri maZimbabweans vakatanga kutacha musoro baba. Inozoona chitarisa this young man, so baba unobotari yai mfila mega mfila because zvimwe zvacho handidi zvokuti mozoti unenge uri kungotaura uri I want you to feel this young man zvekudaro munyazonzwa kuti inini handisiti ndikungozvitaura inzwa zvaakutaura futi panapa. Good afternoon, my fellow Zimbabweans. Nge-31 July bafowethu we shutting down iZimbabwe yonke. Ayikho ingane ezoyesikoleni, ayikho ibhoti ezosebenza, awekho ama-truck ozo-importa noma exporte. Ayikho bafowethu into ezosebenza ngaphandle kwe-taxi kuphela ezobilayisha abantu sisiya emashini. 31 July bafowethu siyayivala iZimbabwe. Silela amalungelo ethu. Ilungelo lokuthi bafowethu asavoti. Ikujwayelwa kabi. Amatisha wethu ahola ama-peanuts. Wonke ama-civil servants ahola ama-peanuts. Wonke ama-tenders e-construction anikezwe ingane kaMnangagwa. Manje balwisana nemeya wobulawa David Colchard bafuna umthathela iposition yokuba mayor just because umlungu and just because akasupport izinto zeZANU-PF ezokukhohlakala. For more than 46 years bafowethu iZANU-PF exporter, ilutha, itshontsha umnotho wethu. Bafowethu sikhathele kuyimanje. So besiphambili sinihola makumele kufa abantu kuyofa thina. Makumele kubosha abantu kuyofa thina. Chiwenga bendilere. Chiwenga ndo munazina njera unonzi wakadzidza wakapenga. Ndo munhu asina chakapenga ndo munhu wamama gashi mama akazofa zvakabva wanga ataura kuti Mnangagwa anogona kungobviswa chete naChiwenga. Chiwenga akaenda kumageneral army
mageneral army and everyone akamutati munhu ngati mubviso anofa ende izvezvo anobvuma kuti vamwe vese ava ZANU-PF vakomana haibviswi kubva nhasi zvizivei ZANU-PF haibviswi nomuromo iri shoko handaurikutanga kutaura ZANU-PF varume haibviswi nomuromo shoko randaurikutanga kuritaura sevhara utamu ndichiritaura ZANU-PF inobviswa nepfuti ZANU-PF haibviswi nomuromo saka kana muchakavarairwa vanenge vachiti tobvisa ZANU-PF mupawa kana uchida kubvisa ZANU-PF nokutaura kangofanana nenyenze kuti kana makubwe anongorira asingazivi zvaanoririra ndo zvakaita savanhu vakawanda vari muZimbabwe. ZANU-PF ndakakuudza kuti kana moda kuibvisa muchawana nyika inokusapotai kupai zvombo namagirineti namabhenekula bhutsu ndakataura ndikakara ndikati bhutsu dzakazara muZimbabwe bhutsu dzokuti mugone kuataka Zimbabwe maZANU-PF ayaya bhutsu nehembe dzakazarisa muZimbabwe chinodiwa chete mabara chikafu chakazarisa ng'ombe everywhere kune ng'ombe nembudzi nehwai nehuku nepoto dziri everywhere nongosvika pamba pawasvika kutoti andipe poto yemitano ikatodzara mwana zvaingeitwa munguva yehondo zvienda varambi vanongoti meno ndezvanamukoma ngatione utopuwa iwewe poto dzako ngosvika uchitora poto uchena unobika kana ungotora sadza rakabikwa poto yakagadzwa kare utobika utodya sadza rabikwa kare tenda ndo zvinhu zvamunofanira kuziva izvo kwete zvekuti vanhu munoti toda kuzoita kugeneral election then we can speak with ZANU-PF we can agree munoita agreement yei neZANU-PF temushe mimi hamuna chamunogona kuita neZANU-PF. ZANU-PF kana izvezvi zvikwanzi kwabhombewa mabarracks 4-5 muZimbabwe muyamu they raise up your hands and walk away from the